penya munyanza nemaranzi anogara munzvimbo dzakanaka mukati memoyo wangu mazadzwa nekujeka apo pana muponesi anojekesa kwese okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo dosiya kusua kwangu senguwa dzodzekare ndifukidze nekutenda undipe nikutenda kumusha wembiri uyo makandikadzirira moyo wangu unotenda emweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo simanditenga dawa wenyu narini ngaipute mwenje yese iputire yetenzi kumusha wembiri uyo makandikadzirira moyo wangu unotenda nemweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo Pazororo
takura muchinjiko dakara ndione Zioni tenzi bvumai ndifambe mangwanani akanaka vana vaMwari, toda kutenda nenyasha dzataitirwa dzekupiwa zvakare umwe mukana wekuti tikushe ivhangeri iyi tichakwanisa tichiri kurarama panyika. Mukana watinopiwa umwe nemumwe wekuti tisvitse shoko tichikwanisa kuti Mwari achitipo simba neutano tiite patinokwanisa. Toda kunobata nyaya iri mubhuku raMateo chapter 21, Mateo chapter 21 vhesi ya 28 kusvika pana 32 tobva tatopendera nyaya yedu. Pane nyaya inozipa iri papapa yatoda kuti tidzidze. Tisati tapinda munyaya iyi, ngatidzorese hedu tione nguva yekunamata. Baba vari kudenga, toda kukutendai maita henyu nekutipawo mukana wekuverengwa pakati pevapenyu. Tauraiwo kwatiri nenzira yakatsanangurika, timutsiridzewo, tivandidzewo chimiro chedu, tisimbisewo pautano nepakutenda. Patinorapanura nyaya idzi, tauraiwo kuvana venyu vagokunzwai. Tanamata nekuti muripo uye munogara nekusingaperi. Amen. Nyaya iri panapa iri kuwanikwa kuna Mateo chapter 21 vhesi ya 28 kusvika pavhesi ya 32. Mukatarisa chapter ya 21, Jesu ari kusvika achinogamuchirwa mukati meJerusarema. Jesu agamuchirwa mukati meJerusarema. Jesu anotanga kuita basa rekunatsa temberi. Anosvika aine shure yekuti dai tamboita zvinhu zviri correct mukati metemberi. Saka ndo patinomuona pavhesi ya 12 ari kugadzirisa temberi manga mashata mukati mechivazhe chaJehovha. Mukati moitwa zvese. Pamwe pacho panombodo simba chairo rekuti tinhadzire chivazhe chaJehovha tichigadzirise chimire kwazvo. Saka ndo patiri kuona Jesu ari kusvika pavhesi ya 18 paari kutuka muonde wakanga usingabereki. Ari kutarisirawo kuonawo zvinhu zvinobatika pamuonde, but ari kusvika pasina. Musakanganwe kuti ndiye muridzi wenature, ndiye musiki. So he's got every right yekuti aite zvaanoda nezvisikwa nezvaakasika. So ari kusvika, ari kuenda pamuonde, ari kuona hapana chinhu. Apa panyaya iyi ari kuda kutidzidzisawo kuti pane zvimwe zvituko zvatichazviwanisa nengari yekusagona kumira nezviri kutarisirwa naKristu. Saka panoita mubvunzo wekuti achipinda mukati metemberi pavhesi ya 23 ari kubvunzwa kuti simba renyu rinobvepi. Iye anotaura kuti simba rinobva kuna Jesu nekuti iye ndiye mupi wehupenyu. Saka tiri kuenda pavhesi ya 28. Egerai tiiverenge. Anotaura umwe mufananidzo uripo ipapapa. Hanzi mufananidzo wevana vaviri. Zvino munofungeiko? Mumwe munhu akanga aine vana vake vaviri. Akaenda kunowo kutanga akati, mwana, enda nhasi undoshanda mumunda wangu wemizambiringa. Iye akapindura akati, handidi. Asi pashure akazvidya mwoyo akaenda. Akaenda kune wechipiri akataura saizvozvo. Iye akapindura akati, ndinoenda Ishe, akasaenda. Ndoupiko kune ivavava vaviri akaita kuda kwababa vake? Vakati wokutanga. Jesu akati kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, vateresi nezvifeve vanokutangirai kupinda muushe hwaMwari. Nokuti Johani akauya kwamuri nenzira yokururama, mukasamutenda, asi vateresi nezvifeve vakamutenda. Imi makati muchiona izvozvo hamuna kuzopinduka mukamutenda. Dai Mwari angatibatsira. Musoro wedu wenyaya uri kutiwo pane zvaunofanira kuita. Ita zvaunofanira kuita. Ndo musoro wenyaya. Ita zvaunofanira kuita. Kune vakawanda vanopromisa vana vaMwari, vane shungu dzekufadza Mwari, vasingagoni kuzadzikisa zvavanofanira kuita. Ndiri kuona sangano riri panzvimbo isina kumira zvakanaka yekuti taane nhengo dzinotora mabasa mukati memunda waJehovha asi hadzizadzikisi mhiko yadzinenge dzaita. Zvakuita sekunge zvinofanira kungoitwa kuti tinzi gore taita maelections.
zvinofanira kungoitwa kunzi tinzi takaisa vanhu, tinofanira kungoripota kuconference kuti aiwa takapedza basa, varipo. But hondo hombe maisa vanhu pabasa, vari kuita here zvavanofanira kuita? Challenge yangu iri kuuya kune munhu akanditarira, challenge yangu iri kuuya kune munhu akada kuita music director wechurch, akada kuita music director wegroup. Tiri kuita here zvatiri kufanira kuita? Context iri panyaya inoishi ndeyekuti pane vanhu vasiri kuita zvavari kufanira kuita. Kune vanhu vanobvuma, kune vanhu vanototi isusu tinoda kushandira Mwari, but hazvisi kuzobuda mukati mebasa raMwari kuti munhu iye akashanda here. Pari kupiwa mufananidzo wevana vaviri. Vana ava havana kuvhoterwa kuti vave vana vababa ava. Vana ava varitori biological, vana vakatobarwa nababa, biologically vakatobarwa nababa ava. Saka baba vane right yekuti vagone kupa vana vavo kuti vagone kuita basa. Saka baba ava vane ruramiro yekuti vagone kuonawo kushanda kwevana vavo. Saka Mwari ane ruramiro yekuti basa rake rigone kufambiswa nenzira yaanoda iye. Saka Mwari anoisa hwaro, anoisa nzira dzekuti basa rake rigone kufamba. But chiri kunetsa panapa, munda uyu hausi kuzoda kuzodyiwa nevamwe vanhu tsve. Munda uyu uri kufanira kudyiwa nemhuri iyo iyi. Saka babavo varida kuti vana vafile part and parcel yekuti vashanda mukati memunda. Saka baba vari kupa vana ava nguva yekuti vaende kunoshanda mumunda. Saka muchaona kuti chimwe chinhu, haugoni kunzwisisa nyaya yemunda usiri kumunda kwacho. This is not a cell-phone farming yekuti uri kuda kupa madirective iwo wakagara hako uri kumba. Mwari ari kutsvaka kuti vanhu ngavapinde mubasa, vagone kushanda vari nzwisise tirimo. Saka tiri kurinzwisisa sei kana tisingarishande basa iri? This is a very big challenge yandoda kudenha mukati mesangano. Tine vanhu vanoda kuzviita vanhu vasingarambi mabasa. Hatisi kukurudzira kuti rambai. Pane nyaya yangu yandoda kuti Mwari ataure kwamuri ndeyekuti mutore mabasa muchizoita zviroda kuitwa nebasa racho. Nekuti mi pamuri kuaplya kwaTM, muri kuaplya kuenda kunogara patiu. Saka tikasakuonai patiu pacho tinoita mibvunzo. Saka imi munodherera sangano, mugodherera Mwari kuti ina handidi zvekubvunzwa mashandiro angu. Kwamunohorera ndo kwamunoda kuti mubvunzwe. Ivo havana problem, vanokuvhiringidzai. Munonyorerwa matsamba ediscipline, mawarning muchivhunduka. But kubasa raMwari riri kusafa nevanhu vasingadi kubvunzwa. Saka baba vari kuendawo kunoita nhaurirano nemwana wavo. Hanzi wekutanga vakamuti, mwana, enda nhasi undoshanda mumunda wangu wemizambiringa. Iye akapindura akati, handidi. Asi pashure akazvidya mwoyo. Mwari ngaaropafadzwe kuti pane vanhu vanoramba vanozonyatsoona varizina kuti pane pandiruda kurasika, nekuti ndikaramba kunoshanda kumunda, munda uyu uri kusarira mukati memhuri. Munda uyu ndewemhuri. Kana pane munhu achabhenefita ndini. So mwanakomana uyu akagara akazoti later, no, egirai ndiende kubasa. Kusada kwake aigona kunge ari occupied nezvimwe. Vamwe vanhu havasi kuda kushandira Mwari nekuti kune zvichiri zvakavabata, kune zvinhu zvavakaisa mberi muupenyu hwavo. But vari kuona kuti zvinhu zviyazvi hazvichabetseri, zvinhu zviyazvi hazvina matuso, zvinhu zviyazvi hazvisi kuvabetsera. Vakaropafadzwa vanoti at a later stage vamboramba kumushandira, vanozofunga kuti it's now better kuti ndidzokere kunoshandira Mwari. Inzwai vana vaMwari, kana mukana watozombouya wekuti unorangarira kuti ndofanira unoshandira Mwari, Mwari ngaavongwe. Uite chido chekunomushandira, uite chido chekunopa Mwari nguva yekuti umushandire. Saka mwana uyu akarealiza kuti ansi yandandapa haiti, egirai ndiende. Then kuno umwe mwana akati ndinoenda, but haana kuenda. Which means paifanira kunoitwa zvinhu kumunda hakuna zvakaitwa. Baba vasati vaenda kunoongorora nekuti instruction yati vaenda, saka vari kuti vana vari kushanda. Tiri kuti kudiko mangwananano? Tiri kuti taita dambudziko revanhu vari kubhaiza maerida but vasiri kubhaiza Mwari. Kune vanhu vari kubhaiza vamwe vanhu mumisheni vasiri kubhaiza Mwari, nekuti Mwari mupi webasa
ari kuziva kuti kune zvinofanira kuitwa. Mwari ndokubva abvunza, chaakurwadza mhinduro yaKristu ndechekuti mamuchiziva here kuti vateresi, zvipfeve, vanhu avava, they are not yet in the church, but when they come in the church they will be much better kupfuura vanhu vacho vari muchechi, nekuti vari kuuya kuzoshanda pamisheni. Nekuti Mwari anotaura chiti, ndinoti kwamuri Kristu, vateresi nezvipfeve vachakutangirai kupinda muushe hwaMwari, nokuti Johani akauya kwamuri nenzira yekururama. Takaigirwa nyasha, tikaigirwa chiKristu pamberi pedu, but vamwe vanhu hatisi kuchitora sematorero atiri kufanira kuchiita. Vamwe vanhu hatisi kumbochigamuchira semagamuchiro atiri kufanira kuchiita. Vamwe vanhu hatisi kumborohwa nehana kuti tiri maSabata. Mamuchiziva here kuti umwe anopedza gore asina kana kumbomira kumberi kwechechi kana kumboita munamato, gore rese rigopera, muringori 15 pakambani penyu imimi, pakampani chechi yatinoti kampani, chechi yatinoti iyo kampani, masekano kampani i15 vanhu, but gore rinopera haana mvira ambomira kumberi. Asaka mubvunzo wangu unouya, saka zvakamira sei? Nekuti kana usingagoni kana kumira kumberi gore rese kuti paitwa munamato wekuvharira, tinonamata kangani? Ngatimbotaurei vana vaMwari, kubvira sabhasi kuichitanga kusvikira tinosvika kuvhesipasi, tozvikalkuleta gore rese. Munhu aringoti ndiri kuenda kunoita basa raMwari, iwe usiri kuonekwa pabasa pacho. Zviri kumbofamba sei kuti uri kudhoka but hamuendi kumaprograms? Uniform wakatotenga kungoichengeta nekuiaina, hatisi kukuona kumaprograms. What's going on? Amo, where are you? Why are you not going mubasa raJehovha? My youth, where are you? Why musiri kuenda kubasa raJehovha? Tisu vanobvuma kuti tisu mayouth acho ma-induction tigoaita, inducted to go and light the world, but people are seated. Asiyaneko nemwana we anobvuma kuti ndiri kuenda kunoshanda but haaendi, obva agara hake. Kune vamwe vanoda kusaboteja basa raJehovha, kune vanoda kugarira basa raJehovha, kune vanoita mapitse ekuti tichatozviita, tinoribvuma but hatishandi. Manje nhasi kwaita danger yekuti iwewe Mwari arikuda kukupa assurance yekuti nzvimbo hapana, maiguru achihera hapana nzvimbo, mhofu garai yenyu, but kune vachapinda vachatove nani kupfuura imimi vanoti takatanga machechi. Kune vachatoita zvikuru kupfuura imimi vanoti tatirimo musangano. Saka Mwari ari kupa warning yekuti pane nyaya apa yekuti kune vanhu vari kupinda mukati mesangano, kune vanhu vachanoita zvikuru mukati mesangano. Kaliba yevanhu iri kutaurwa naKristu iri kunzi vateresi, vanhu vanotarisirwa pasi. Yes, vaitarisirwa, vanotarisirwa pamusoro kana vari kubabasa kwavo, but zvazvekutendeuka nekuti mupfungwa dzevanhu ndo mbavha. Jehovha ari kutaura kuti kune zvipfeve, vateresi nezvipfeve ndo vanhu vachakutangirai kupinda muushe hwaMwari. Ndinonzwa kurwadziwa nekuchema nekuti denga parichadzika Mwari paachataura rushambwa panyika, chituko kune chivi. Kune vamwe vanhu vanotarisigwa kunzi vanhu ava, munoziva kuti kana tichitotarisana so tinopimana kuti idzidzi dzingabva dzazonyanyobuda here musangano, dzingabva dzanyanyorasika here. But kune vamwe vanhu vakashandisa method iyoyo haina kuvabudira zvakanaka. Why ndiri kudaro vana vaMwari? Nekuti vamwe vanhu vataifunga kuti havabudi mukati mesangano, havagoni kuvhungwa nezvakaipa, they emerged out of the church, vakabva pana Mwari. Saka ndiri kuda kukupa assurance yekuti vamwe wacho vaunotemba navo kana vasiri kuita basa, chenjera kuti kune vachauya kuzoita basa mukati memunda waJehovha. Kune vachauya kuzorishanda basa iri, kune vacharishanda vakaperera, kune vacharishanda nemoyo wese, kune vachauya kuzoita zvikuru mukati mesangano. Ndo saka ndine assurance kuti sangano remasavadha harisi remunhu, isangano riri mumaoko aJehovha, nekuti vanouya vachipfuura vanhu vachienda. Chero akaita mukurumbira wakadii, akaita sekunge achavhura chechi, but anouya achienda, sangano raMwari rinoramba rakamira. Kune vanhu vandinonzwisisa kuti come rain come thunder, chero zvinhu zvikadzimba zvakadii zvikarema, sangano raMwari still is triumphant, richaramba richienda kumberi, nekuti kune vanhu Mwari vaachamutsa vachaendesa vhangeri iro riri.
mangwanani ano ndoda kukupai assurance vana vaMwari kuti nguva yatiri kurarama inguva yakaoma, inguva yekufunga kuti zvandakontributa muchechi yaMwari ndinofanira kuwana mashares. I'm sorry to tell you this, I have to say this openly, kuti haisi nyaya yemashares. Enda pabasa raMwari uite basa raMwari wakaperera. Murandarume akarealize kuti I'm supposed to go and work. Blessed are those who realize that in this ministry I have to go and work for God. Blessed are those after denying the call vanodzokera mukati memunda waJehovha. Vakakomborerwa vanototi kana varangarira vanodzokera mubasa raMwari. Rushambwa nechituko kune vanoti tinoita isu tisingaite. We are sick and tired nesangano rinounganidza vanhu, things not moving. Mwari ngaaropafadze. My humble prayer this morning ndeyekuti ndoda kunamatira vanhu vari mukati mebasa raMwari. I want to pray for those who are eager to work for God. Vari kuti Mwari tiregererei. Pamwe pacho takabvuma mabasa and we disappointed you. Pamwe pacho makatiisa mumunda and we never worked according to your expectations. Let's pray for those who are in the fields, different kind of fields. Vari kushandira Jehovah. Those who are supposed to support mubasa raMwari. Mwari ngaakukomborerei, Mwari akupei zvakaringana kuti tisupport mission yebasa raMwari. Basa rigone kuenda rine mutinimira. Ndoda kunamatira avo vane zvimiro zvavanofunga kuti hazvichagoni kushandira Jehovha. Mwari haasi kutsvaka, ari kuda kuti munhu wese apinde pabasa. Ngatipindei pabasa vana vaMwari. We can work for God and tinogona kumushandira. Mwari ari worried kuti vanofunga kuti ndo vagara mukati mesangano, vanofunga kuti vakatumwa voregedza kuita, vasabotage basa raMwari. Mwari will find another way yekuti basa rake rigone kushanda. Mwari dai atibatsira mangwananano, dai Mwari atipawo simba. Zvinogoneka kuti ugone kushanda mukati memunda waJehovha. Haisi nyaya yekuramwirana, haisi nyaya yekutsvakirana zvipinge, inyaya yekuti titaurirane chokwadi kuti makaiswa pabasa rishandei sekushandwa kwari kufanira kuita. Eudhamirai panzvimbo yenyu musingatyi. Work tirelessly. Inzwai kanengo. Bhodhi richiita basa raro, imimi itaiwo basa renyu. Inzwai madepartmental heads. Vamwe vanhu havatozivi kuti ndoshanda sei. Bvunzai kuti toshanda sei. Munhu nemunhu ngaamire pabasa rake. Sangano ngaribhenembe nerudo nemoto. Shoko riende vanhu vamire panzvimbo dzavo. Conference ichimira panzvimbo yayo, union ichimira panzvimbo yayo, division GC munhu wega wega panzvimbo yake. Basa ngariitwe, vanhu vasaite nungo. Basa raMwari ngaribatwe nekuperera. Murandarume akarealize pavana vaviri ava akati inini ndakanganisa, let me go back and work. Uri kutoshandira iwe, uri kuzvigadzirira, uri kuzvishepa, uri kuzvigadzirisira korona yako kudenga. Hausi kugadzirira umwe munhu. You are shaping yourself kuti ugone kuwana korona kudenga. Kudenga kuchada nhoroondo dzinopinda vanhu vanoti tisu takashanda panyika. Revelation anotaura ndivanani ava vana kuzvida vakabva panyika, vakasukwa muropa regwayana. Totaura nhaurwa dzemashandiro, panoda vanhu vakashanda panyika. Dai Mwari angatibatsira, dai Mwari atikomborera. Ngatidzore uso hwedu tive nenguva yekunamata. Baba wedu ari kudenga, toda kukudanaiwo mangwananano. Maite enyu Jehovha nekutaura kwatiri nenzira yakatsanangurika. Maite enyu nekutipo nhaurwa iyi yekuziva kuti muri kutsvaka vanhu vanopinda pamabasa voashanda. Vamwe takapiwa mabasa aya hatinamboashanda. Enda unoshanda pawakapiwa, perera pawakapiwa napo. Mwari ngaakuvhurirewo gwanza, ngaakuvhurirewo pfungwa, ngaativhurirewo pfungwa dzinopinza kuti tigone kushanda mukati mebasa raMwari. Vamwe Jehovha tiri kutarisirwa pasi, asi makatituma imi hamuna kutitarisira pasi. Handisi kushandira munhu ini, ndiri kushandira Jehovha. Dai pfungwa idzodzo dzingagare mukati mehana yedu kuti tizive kuti watiri kushandira ndiMwari. Maite enyu Mwari nemukana wamatipa iwoyu. Mamutsiridza vamwe vanhu vanotarisirwa pasi. Mamutsiridzwa vamwe vanhu vari kushayiwa tariro. Mavapo basa rekuti vapinde mukati memunda wenyu. Kubvira kumwana wekupedzisira muchechi, kubvira kusvikira kune mukuru. Mumasangano atiri vanhu ngavashande. Tipewo simba vafundisi. Timirewo pedu, nhengo dzisafe, hwai ngadzifudzwe nezita raJesu. Maeridha amirewo Jehovha,
umwe nemumwe aite basa rake. Kuuya kwenyu kwapedu. Maite nyu nekuti munonzwa minamato yedu. Muzita renyu rinogara nekusingaperi. Amen. Soko rakanaka kunesu vafambi, apo tinoenda pasipo. Asi muponesi achazouyaje kutonga umambo wakewo. Ariku kukasika Jesuje arikudzoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya. Makuwa ekare apo vanorara vafambi vakafa na Kristu vachazarurwazve vanhu vanomuka vachapona pamwe na Jesu. Ari kuuya nekukasika Jesuzve ari kudzoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya. Tichasangana kumusha wekudenga, tichaimba nekuponeswa. Vaponesi vachabva pasi rese, vanamate mambo wedenga. Ari kuuya nekukasika Jesuzve ari kudzoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya. Haleluya, amenize haleluya, nekudawira tichasvika namatasimbira kufaradakara topfeka mbiri yekudenga. Ari kuuya nekukasika Jesuzve ari kudzoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya. Haleluya, amenize haleluya, nekudawira tichasvika namatasimbira kufaradakara topfeka mbiri yekudenga. Ari kuuya nekukasika Jesuzve ari kudzoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya. Ndanzwa kona kesesa Jesu aponesa iro soko raura. Jesu aponesa siwisa ikatese kumiri yokwenyanza tenzi anotituma. Jesu aponesa tumira nipanyanza. Jesu
Jesu aponesa. Imani oshitsuwa. Kana wanonamutsa. Imbirani bakuwa. Jesu aponesa. Ipamweya. Jesu aponesa. Kuti ndudzidzizona. Jesu aponesa. Naita kuponesa. Mumakomo neninga. Riyorwe kukurira. Jesu aponesa. Ipamweya. Jesu aponesa. Kuti ndudzidzizona. Jesu aponesa. Naidza kuponesa. Mumakomo neninga. Riyorwe kukurira. Jesu aponesa. Jesu aponesa. Kuti ndudzidzizona. Jesu aponesa. Naidza kuponesa. Mumakomo